mukoma ndibaba ngakupe 20 baba kana ndichotarisa ndibaba kuna tatenda ngakupe 20 savo sinopia mari inokuda ipapo neviziva ipapo neviziva tinokuda. Last time wakatenga nemombe nasi vanogona kuwedzera dzoita mombe nedanga racho. Ya ndafara zvikuru bodingina tatenda azviita mutoriro ndatonayo mumusoro inini handisi kukwikwidzana nevanhu kutenga nekuti zvaakaredza tinazvo, asi ndikuda kungotenda mari yandinomupa pano. Zvizhinji anozviziva kuti ndinopfuya zvipfuyo kumusha ndinozomupa hangu mombe saka iyi ndikuda kuti awedzere fiwo ndo mari yandikutenga. Ndikati ndikutenga handisi kutenga pakatsukunyapo manja watsano makasimba chere nawo makede saka isai kubhegira tatenda awedzere fiwo. Semwana wangu ndichazomupa dzimwe mombe nato kumusha. Tatenda zvikuru. Tatenda mombe dziri kuhereka kuti ungogutsirira atidi zvekuringana ngapa atenda angotingoti katya inini angotingofambidzana zvifambe because mombe idzi ndakadziudzwa last time futi ndenda kuziva ndiri muninginaka muninginaka anoda kuziva. Aiwa ndikuona tatenda ari kugutsira kuratidza zviri kuuya. Ndinonzwa kufara naye mukomana uyo nelidi yake kumberi. Thank you. Tinotenda tine varungu vedu vapfekedza bendi redu vari pano zvekare. All right. Shopiku inonzi Shopiku ndigadzirai bendi. Yes. Mukoma awadi pinjisi vakubata base boss chippers vari papi muri kutenga nemari. boss chippers ndabhadara ngarudzo kana panzi mimi ndiri munhu wekupesira ndiratenga nemari ndara inini zvangu semuzukuru ndatera kudresa vanhu ndinoita zveprinting vanoda kuprintirwa kana une lebho rako raunoda we can design and print for you. Ndosaka ndati kupa matanga mukoma ava mukoma mwaprintire t-shirt yawo atenda ndichivaona ndotora phone number yavo. Ndinoda kufara hangu sekuru vangu vazviita zvekare ndikutenga hangu USB ne$10. Tinotenda Ndara Chippers uyai zveyudara muri kutenga nemari Ndara. How much Ndara? Uyai Ndara tichipedza chimbotivaira